Hey, Baba, Yakamira say. Bo. Tell me about yourself. Okay, I'm Clinton Ukama, 23 years old, started tourism and hospitality management by Hughes. This year was my 3rd year, so under attachment by National Handling Services. In Robert International Airport, no more Harare, no under attack, but right now I'm kind of basa just because of COVID-19. I'm single and searching for money. Okay. For now, we can for now, my interview, my videos, King channel, YouTube, and lunch my since Canada. This interviews, basa company ranweni munhu wanika andona strive masiwa kafaka iko nitaifano vharo ezi saka angonoti sizoti geto ranking wasipoka sirege tichi sambe chingo update vanhu zvikuitika mugeto zvaingoitika varipo zvinofanira kungoramba zvingoitika even vasipo andona kuti zvinhu zviende kumberi kuti channel iende kumberi kuti vanhu vagare vari up to date vachiziva zvinenge zvichiitika andona ndozvatiri kuita so far but tutone zvimwe zvatoda kutoita ndona zvamai manje katanchimbo build achi sound system maspeaker yataipenda achi tisita marova chichi but hatisida kugumira ipapo since ndiri munhu ari muhospitality industry I'm planning big but nyaya yekunetsa maende financial support koda financial support kuti ichi zvinhu zvangu zviende kumberi chii chandinoda kuti chiitwe right now tanchibuild sound system but kake kamakaona yake tichipenda kake ndike local pepe small zvatula ndizoti tufana nyaso build system tapedza kubuild system yakanyaso iri yakanyaso naka yekuti munhu akauya achida kuhaya chinhu anyasonoti aiwa zvinhu zvakarongeka tapedza kubuild sound system totati kumachairs taenda tapedza kumachairs totati kutend tapedza kutend totati deco tapedza deco totenda kuona kuti takufanira kusvika parimwe level tenchiona nekufamba kune muchiita zvinhu andona since tiri munhu ari kuhospitality industry tinoda kuhaiwawo kana kumaweddings kana kumarally chaiko kana even kana pakanzi zvikoro zvembare zvekuita kana kuti maprize giving day mainterhouse competition tofanira kuwanikwa tiriko kuti tichitora mari but manje chikuleka manje ndechekuti hatina financial support takaona kuti takaramba tichidzidza takamirira kuti tichazoenda kumabasa hazvibude why because muzimbabwe muno mabasa mashoma of which vanhu vari kudzidza vakawandisa saisi hatingamirire izvozvo vakatosvika pakufa kachingoti zvinhu chanaka mabasa achazovhurwa fuchi zvinonetsa wani because wakada kutarisa iwewe wakaenda kati pauniversity of Zimbabwe wakada kutarisa vanhu vari palevel rangu ininika mathousands evanhu takasasa mathousands evanhu muzimbabwe medu makamira sei makambani mangana akavhurwa makambani mangana akuoparata andona implement yacho inobva kupi ufuchi vanhu vari kugraduata andona vanhu vakagraduata vanhu vachazograduata andona apa muzimbabwe yedu nyika yedu yakadhakwa saka nyika yedu chandakaona manje ndakaona kuti ayo nyika yedu yekuti munhu akadzidza haidi kumirira kuti hanzi ndichazonoshanda pakambani yaningi ndichazonoshanda ndichazomirira handichazokanda masivi haidi izvozvo zvinofanira kutangira nesu isusu mayouth ndinofanira kutanga topinza vanhu mabasa ndinofanira kutanga kutovhura kambani yangu inini andona saka inini nda kuti panichapedza chigraduata panichagraduata ini ndapedza kana next year part 1 ndofanira nge ndatooneka catering kangu ndofanira nge ndatooneka matenda angu zvese ndakutoemploya vanhu andona because zvinhu zvacho nyika yedu ito angokura chingonzonzi zvichanaka but izvezvi ndane 23 years zvisazvanaka saka ndoda kuti ndife zvisazvanake saka ndinofanira kutanga kutozvinakisa inini andona ndokuti zvinhu zvitoita because inini handifunga ndichatsvaga basa paany company even ndakagraduata ndakapedza I don't think chakanda CV vanhu ndo vanofanira kuti vazokanda CV kwandiri ndichinyasotarisa tiona kuti zvinofanira kuitika kwandiri kwete kuti hanzi kukanda CV pakambani imwemo aiwa inini ndinofanira kutovhura kambani yangu ini what motivated you kuti uite zvakuita nawo chinhu chakandimotivata ndakaona kuti aiwa muzama mabasa tishanda mabasa muzama mabasa kunoitika zvinhu zvakawanda zvangofanira maefforts ese andaiita ndichishanda pagraft rangu hapana kana 1 day randakambonza amfanira wangu apaurawa basa chichichi andona
but pandaikanganisa ndopaitawo saka ndakanoti aiwa ini kuti rambe ndichita izvi kaizvi ina handizvikwanisawo zipera kuti ndicreate kambani yangu ndiyandovhura ndipote ndichitowa vanhu izvozvo andoona because inini chero even ipapapa handikuona izvi zvandisikuenda kubasa why ndisikuenda kubasa is just because ndaishandira kambani imwe andoona zviri nani kuti ini ndisvike palevel yekutomisa vanhu pane kumiswa kuenda kubasa inini andoona zvinhu zvakatondimotivheta kuti handikamisweka just because ndoshandira kambani imwe andoona itoziva kuti covid-19 yakaafecta munhu wese and its worldwide yakaafecta worldwide haisi blame imwe munhu kana kuti chii but inini zvakatondibohona ndakamiswa just because ndaishandira kambani imwe munhu kuti varidzo yekambani iyoyo nemapermanent workers vari kuenda kubasa right now andoona but inini ndiri panze saka izvi zveusura tichishandira makambani iyoyo mwana toda kuzvipedza zvese izvozvo toda kuvhura edu makambani tiite zvinhu zvedu muzimbabwe muno I believe kuti zvinoita and we can be successful if takasapotana if we support each other zvinhu zvoenda kumberi ko chichingade kuitwa kuti zvakuda zviende kumberi zvakuda kuti zviende kumberi ka zvinongoda financial support as little as any amount we can accept towedzera payatindinayo kuti zvinhu zvoite kumberi step by step tosvika lola pane kwatiri kumhanyira andoona pane kwatiri kumhanyira zvinongoda financial support saka takwanisa kuwana vanhu vanotisapota kuti at least kana kuti after 2 years tifanenge takutotaura zvinhu izvi hatifanenge tiri palevel ratiri izvezvi andoona tifanenge takutotaura zvinhu izvi kuti but this year tapapa next year tapapa tichienda kuti 5 years kana 5 years pazinozokwana tifanenge taemployo kana vanhu 50 kana vanhu 20 andoona right in 5 years time ukuona usvika palevel ipi takanyatsowana financial support yedu takaramba chifamba nepesa yatiri kufamba nayo mbichana in 5 years time rutona tasvika palevel rekutotika sekuru kana tenda kusvika palevel rekuti tenda kufana tovhura kana lodge andoona system hospitality industry tourism and hospitality takuvhura malodge after 10 years takutora zvekutovaka kana hotera andoona tane macatering zvese everything andoona chii chaungada kukurudzira mayouth age yako mayouth age yangu tandingada kukurudzira especially vari kunyanyadzidza kuti ngavadzidze vachiziva kuti nyika yavo yakamira sei muzimbabwe muromo hamuchada kudzidzwa uchitemba uchifungidzira kuti chanokanda macv kana kuti chazonokanda macv pakambani imwe munhu kana kuti chinhu because vanhu vari kudzidza vawandisa kuti nyika yeduka haisi economy stabilize zvekuti tingade kuswera tichitsvagana nemabasa kanda sei zvinofanira kutanga nesu isusu tisu tofanira kutanga totsvagira vanhu mabasa andoona thank you for your time Mr. Ukama.